Breaking news. VP Kempo Mohadi failed to give a speech at ZANU-PF rally in Hopley today due to sickness. He was representing President Mnangagwa. Stay tuned for more details. Ndo pakatangira post ichibudiswa nevakomana vechildren of Zimbabwe War Veteran Association vavadzoka pasina kanguva vachitaura kuti zvanga zvaitika vari kuti according to Children of Zimbabwe War Veteran Association Intelligence Unit CIU, VP Mohadi fall down and he had to be assisted by close security aid. His health is now a state concern. Ndo mashoko avari kutaura and handisiri ndiri kudaro is very important kuti mugare maona kuti vanhu ava ndo zvavari kutaura. Inini wose munhu anokara nyaya ndikatirekedza ndiuye nayo tiitaure pano tionesani nevana veZimbabwe nerimwe timu rese vanenge vachida kuziva zvinhu zviri kuitika. Saka nyaya iripo ndeye kudai, so inini yaita kuti ndiuye pano futi iri kundifungidza zvakawanda. Muchiri kurangarira kumashure kwakambuda chiti I'm not sick but I'm old, but this time around nyaya yacho manje zvakubudiswa, zvakubuda mamwe pictures zvakutonyadzisa. I don't know kuti kana iri propaganda mendo kuti tonyeberana kusvika rini kana zvichinge zvakadaro kuti munhu ari kunzi iye adonha arwara zvisingaiti ari kusadiko ari kunzi arwara zvisingaiti ndiyo nyaya iripo right. Ari kunzi asi panapa iye ari kuti adonha pasi ikati kuti arwara ashingera paatadza kupa speech ikoko. Guys, pakaipa nyaya dzacho ka andori mahwani. So vamwe vari kudzosa kuti state concern how what value does he have besides being a burden to taxpayers? Ndo imwe nyaya iripo kuti value yaanotipa ndeyiko kusede kuti taxpayers neipinda mahwani kabozi munhu anenge ari pabasa rakadai. So kana akatoita any problem yakaita sekuti arwara adi anorapiswa nemari yetaxpayers. And it's obvious ungarapiswa nemari yomba kwako kayori pabasa rakadai. Ndomazvona ndo mabenefits acho ebasa racho. Saka ndo pari kuzonzi imi muri kuti health yake yapanikirikini hawo. Ndo nyaya iripo. Izika pakaipa. Umwe uri kuti avakomana mazimba tichandotsva chete kugena. Why are we still abusing harawa dzedu like this? Vechidiki ngatisimukeka zvine simba kaharawa dzizorore dzikana yakomana. Pakaipa. Let him hold on. We need more embarrassment than this. Zvimadhara zvisingagute pakaipa. But the president flew to Bulawayo after the burial of Chingawani. Pakaipa. Obvious man. It's something kache kuti kupanana maduties. Anzoti ndoda kuenda kwakati saka yogarwa toenda kwete kwakadai. So zvichingoenda zvakadaro. Mwari kuti clinking on power is the only way to make money in Zimbabwe. As long as he has that mentality yakura mu office hakuna kwatinoenda or else if he retires anozongonzi mutengesi. Ndo zvavanotyaka vakomana vacho ivava. Kwakambosiya kabasa kazo takisi takazongoona kudzoswa futi takatozoshiya kuti haufa because I think munhu ari willing ndiye anofanira kuiswa ka because kuna vamwe vanenge vachitotsva kuti toda kushanda mapositions iwayo. But I don't know kuti zvinenge zvichizofamba sei. Mwari kuti aiwa regai titange tanzwa kune mamwe magirigine ehurumende tinzwa kuti vanoionawo sei nyaya yacho iyoyo. Mwari kuti but akomanaka booster rinoda official opening here ya VP akomana this tipot country ka hatori mahwari. The funny thing panyaya yacho pari kutonzi akaenda kunorepresenta president ikoko. That's the funny thing kwandi. Saka kureva kutoti dai asina kutotumwa iye papakato schedule yanga yatoti kunofanira kutoendwa napresident. Pakaipa. Andori mahwani akomana. Mahwani. When illness play catch up with clever bastard, it's always the 200 kilometers an hour. It comes hard and fast. Mr. I can't is chanting. Pakaipa. Chanetsa chitateguru iji choda kufira pabasa. Unfortunately, he is in one can't resign. Vanongorwara vachifamba zvavo. Mahwani. These elders don't give at all.
they should just stay home and play with their grandchildren. Mabasa zvacho izvi mabasa acho anoramba akangobatwa navo vega saka unzi ngavachimbotambawo nevazukuru wavo mana usiro vamopinda kamabasa vechidiko. Anyway, muri Zimbabwe ndakundidarika nepanapa ndikuzivise ndio nyaya iri kutaurika panapa. Handisi kuzivawo kuti mimi muri kuionawo sei nyaya because inini ndangoti ndikuti gaga ndichikuzivisai zviri kuitika. Kana uchinge wasvika panapa first time yako gara wasubscribe, comment, like, join this family. Uchindiudzawo kuti nyaya iyi yatafara nayo panapa uri kuionawo sei.